onion pana mai pamusika ndichindofraya unungu wangu tidye onion asi ununguni mana skit rachel kunakidza Koruje Muroora chijoito apana ndachingota sankula box oti yape sikoshanda kudhara unoziva yape sikoshanda kudhara mdiwa tona mira ndachinotoidzosera nanatoidzosera handasvikira pamusoro peji wazosvikira sei pamusoro peji ndinosvikira ndochiye chikiki ndikutambura ndikuti hatina chekudya asi uri chichijoka wanda hauti mdziri wodzidzisa umwe wako sei we have to continue because chingwe chako mudhara chamwarinanjani ichatengidzidziri Baby. Koruje madzoka ndatokuitei so nanchingota sankula box oti yape sikoshanda kudhara mafufu ndechi tona aiwa mindandadotoidzosera ndidzosere kuwazoitora sei pamusoro pefiriji kula box ai unosadzoitora ndanichidongoona chitongoti muneiva but yapesira kuishandisa pane ndidzosere kula box mira ndidzosere nini kiki wakatangodzosera kula box rini saka nungu uchidya chikafu wakaviga chikafu dai ndichiti kutambura munungu wakaviga chikafu uchidaiwo chingwa so uchidaiwo uchitapisa zvinhu dai unoziva here kuti ndanyengera mai pamusika kuti vandipa onyeni zvaiti fry onyeni zvai kudai ndichikumbira ndichitiraiwo asi unenge uchiviga chikafu wane mari wotenga kuti ndangotumirwa namama saka inini ndofana kufa nenzara zvese izvi Kuku, let's continue. Ndikuti handitengidzisa zvese izvi uchizvidyira wega udai uchizvidyira wega but ndoona mama ndongoontumira vaudza kuti tafa nenzara saka wakana vakupa mari kwe unini ndodyewo kana uchidaiwo ndakumbira onyeni checheikiki ndakumbira onyeni pandamaive pamusika apa ndichindofraya unungu wangu tidye onyeni asi ununguni mana skit rachel kunakidza Kiki, please action tongoti for one talking over chita serious ya okay fine but kukuona ndangotoka mari namama kashoma but ungosipa kukudza so ndangodini ndivanangotenga ndira onyeni pana mai pamusika ndikatorosa aone mudi wangu kiki handichada toita mamusa okay one last time naye wanaubhuka handichada hayi wandichada oh but okay ngeti continue handichada bebong da serious this time